A very good morning, Zimbabwe. Tinokuchingamidzai vatariri pano pachannel yenyu yepaurimbo TV. Uri musi wa 24 May 2024 iri Friday. Tinotenda kune wewe mutariri wachuza kana kuti wasarudza pane rino zuva zvakare kuti usangane nesu vepaurimbo TV vanokupakurirai nhau dzinenge dzichiitika mukati menyika. Naizvozvo tinofamba isusu netheme yekuti kana inge iri first time yako uchangotanga kutibata unobaya kabutton kakanzi subscribe. Kanenge kachibuda pa screen penyu ndiko kuitira kuti ugokwanise kuzonzwa dzimwe nhau dzatinoisa maawa ega ega. Zvisine tisingapedze nguva vatariri, rikatipinda isusu munhau dzedu dzatisanganisa pano zvakare. Mutungamiri webato reZANU PF vaEmerson Munangagwa voita consolidates power promotes 200 top cops. Mapurisa emukati menyika yeZimbabwe avo vari kukwidziridzwa maranks ranking avo. Between chief superintendent and commissioner ndo maranking avari kukwidziridzwa vatariri. Mushure mekunge mukuru webato ravo reZANU PF aona zvakakodzera kuti vange vachipiwa maranks akasiyana siyana vachitendwa yanzi nebasa ravari kuita mukati menyika yeZimbabwe rekusunga kune vese vari kuchikora mitemo mukati menyika yeZimbabwe. Saka naizvozvo bato reZANU PF pamwe chete nehurumende yava Munangagwa yaona zvakakodzera kuti inge ichizo kwidziridza maranking kuma top cops aya anokwana kuita 100 mukati menyika yeZimbabwe. So according to news zvanyorwa zvichinzi President Munangagwa has consolidated power by promoting 100 senior Zimbabwe Republic Police ZRP officers. The 100 have been conferred with ranks ranking between chief superintendent and commissioner. ZANU PF used top cops to intimidate and force junior officers to vote for the ruling party. Of the 100, 17 were promoted to the rank of commissioner for assistant commissioner, 28 to the rank of assistant commissioner from chief superintendent, and 41 others to the rank of chief superintendent from superintendent. The commissioner general of police Godwin Matanga is pleased to advise and congratulate the following senior officers who were successful in the recently held 2024 promotion exercise. Senior officers have been promoted to commissioner, assistant commissioner, and chief superintendent with effect from 18 May 2024, read a police statement. Those promoted to commissioner are assistant commissioners Nyirenda Martin Matembo na pamwe chete na Makomo Arnold Nanyazema Taona, Nyabasa Jealous Ndlovu Salungile Mbengwa Fredericks Schumer Edward Piri Elizabeth Chikunguru Maxwell Nyamukure Clans Tapiwa Chizemo Jasper Takaengwa Ndoro Chause Mazambani Tambudzai Jolini Philippi Evelyn Taurai Chemurerwa Susan Sito Stole Tapera Lemeni and Nyati Po Ngwarai. The 28 were promoted to assistant commissioner Aputi Placidis Kapasu Kapasu Pamuchete na Chinyunyu Zebedia Zingende Matilda Mbira Placidis Gomo Jakwiweti Mahala Magi Chitombi Rudo Moyo pamwechete na Chokoto Chinyaka pamwechete na Nzara Benjamin Nyambo no rest Henry Mutize Zakaria Mbezi Richard Andy Yita Walter Kazirai. Others are Stole Caleb Gupo Tambudzai Muchada Elliot Deputy National Police Spokesperson na Chishaka Blesmo Masimba Inoki Mawonde Helen Chinyani Bruce Makiwa Howard Paradzai Tsitsi Dzashe Letwin Chikore Arista Sibanda Abigail and Hambira Nison. The Commissioner General of Police shall be pleased to officiate the conferment of rank to the newly promoted senior officers
on Wednesday 29 May 2024 at 10 a.m. at Mukushi Academs. New Assembly Hall, officers of the rank of Chief Superintendent and above within Greater Harare are cordially invited to attend the occasion. All promoted officers shall not put on the new budget of rank until where confirmed. Staff officers shall start issuing out new budget of rank on 23 May 2024 in accordance with the signal. Officer commanding provinces or chief directors or chief staff officer to immediately submit transference proposal. Saka ndozvikuitika tariri mukati menyika Zimbabwe parikuziviswa kunzi svondo riri kuuya musi Wednesday 2024 iri May. Ava vachange vachizogadzwa nenguva dza 10 a.m. at Mukushi Academy New Assembly Hall ndo parikuenda maofficers ava vakwidziridzwa marengi mukati mebato reZANU-PF mukati menyika Zimbabwe. So naizvozvo pazvitaura kunzi ma chief staff officers vari kufanayo kusubmita matransfer proposal avo nekuchimbidza kuchinjwa kwavaitwa kwezvigaro. Saka vari kufana ivo kuendesa mazipepa nekuchimbidza nguva ichiripo musi wa 23 May, kureva kuti nezuro ndipo pavakaendesa mapepa vatariri mukati menyika yeZimbabwe. Saka ndozviri kuitika, ndozvafungwa nemukuru wavo webato reZANU-PF vaEmerson Munangagwa kuti vange vachiita ivo consolidate power consolidate power promotes 100 top cops emunyika yeZimbabwe, ma senior Zimbabwe Republic Police ZRP officers kuti vange vachipiwa ma ranks akasiyana siyana. Asi ma rank ataurwa apa between chief superintendent and commissioner ndio ma rank anga achitambwa nawo vatare. Zvisine ndo nawo dzanga takabata ari mangwanana kanaka tiri tese pano patinotandarira pa Urimbo TV. Tadoma mazita evakasiyana siyana anokuwa nayo kuita vatariri 100 panapa emapurisa ari kuiswa iyo maranks akasiyana siyana. Saka naizvozvo kune vanzwisisa vatariri. Naizvozvo ndonau dzanga tinadzo tiri panapa chingo tisuswa nangwari mutsva. Please don't forget to click on subscribe button, then also go and follow us on our Facebook page. So kutaura kwatiri kuita nguva dzose tiri kuri menshena zuva nezuva kuitira kuti muzive imimi vatariri kuti tine isusa Facebook page ratikavhura ikoko. Saka mukaenda mukanoti followao zvinotibatsira kuti isusu patinozovhura peji iroro imimi hamuzopozwe nedzimwe nhau dzinochitika mukati menyika. Notenda nini nongu yenya mangotora muri muno muchiti dzimwe nhau tiri kukupai maawa ega ega. Ndizvo zvatinoita tiri muno muchanel ino yepa Urimbo TV. So don't forget to kuisa kachigunwe kakanzi like kanenge kachibuda pascreen penyu pamwe chete nekukomenda uya mucomment section tichionesana nezvarongwa izvi nebato reZANU-PF.